Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sunungukai zvenyu. Kwaziwai kwaziwai. Unobviwa kwakadini? Aiwa kunobviwa kuri nani hako. Mitupo ndivanani? Mitupo ini ndiSamanyanga. Ah, zvinokudzwa. Chivambo Katerere. Ehe. Mbevakai. Eh. Tana wisa. Aiwa zvinokudzwa chaizvo. Ukama hwakamira sei? Ah, ukama hupi kwei? Ipapa. Hupi honda kubvunza iwe. Uchada kubvunza ukama huri pachena. Pachena. Zviri pachena. Kuti hanzvadzi nehanzvadzi. Aiwa zviri pachena. Ah, murume nemukadzi ava. Ona. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzakaita dzematare? Eh, Dairai hongu. Mukati menzvimbo dzematare takambotsika hongu. Eh, oh, tisakurumidza kudairai nekuti mukanonoka ndakubvunzai ndobva ndadaira ndini. Zvamunoziva munoti hongu, zvamusingazive munongotiwo kwete. Asi nguva yekubvunza nekuita zvichemo muchaipiwa. Ndinotenda. Samanyanga we. Kutenda kutsikwa pano nemi zuva ranhasi. Ndeimba rurimi rwaamai munoruziva. Chingerengere handizochinzwi basi vanopirikira varipo havo. Asi ndiye ndatonyarara ndakatarisa munhu kare. Vachireva kuti Shona yemandorokwati vanoinzwa. Ndizvo. Nemiwo munoiziva. Ndizvo. Asi mukaiswawo mazwi echirungu tiripo pakuzoripirikira asi kazhinji ingoisai rurimi. Ndinotenda. Zvinotendwa. Zvino imi pamakatsikawo mukati mematare, kune akakutaurirai here kuti mukati medzinza rekwenyu rine hondo pakurarama kwamunoita mukati memadzibambo ekwenyu nevamwe vamakabereka navo? Hongu Shema. Hamuna chakanaka, muri kupedzana pachenyu, munozviziva. Mukati medzinza renyu mafiwa kasinganzwisisiki, ende mukatanga kufiwa munoita dungwe rendofu. Asi hamuna mukuru wemusha kana kuti mumwe munhu anosimudza musoro kuti mumbofamba mumbobvunzira kuti kuparara kuri kuita vanhu mukati memusha chii. Mhaka ndiri kuringidza dzinza renyu riine mupatso waro. Kubva kune madzibambo enyu panga pasina kuwadzana kana kuwirirana kusvika vana vaberekwe nekukura nevana vavo zvakangodaro. Hamugoni kunge muchifambirana mumwe akawana dambudziko mukati memhuri yekwenyu. Hamuna kuwirirana, hamuna kubatana. Ndizvo. Mumwe nomumwe anomira nemhuri yake. Ndizvo. Ndizvo. Achiitawo zvake nemhuri yake. Ndizvozvo chaizvo. Hamubatani pachinhu kuti ngatibetsei dambudziko tiri pamwe chete. Ndozvitori. Mumwe nomumwe anoti ndicharipedza ndega. Nyangwe vana chaivo, vana vasikana chaiko vemukati memusha wenyu, kuti vamise misha yekuti vanoita chin'ai vachizochembera vari muyi dambudziko. Arimo vacho mukati medzimba idzodzo vanenge vaine misodzi mumatama zuva nezuva. Vana vakomana vacho vanongodzungaira vachienda nedzimba vachienda. Ndatanga matare nemi nhasi hamusimi mafambira dare imi maperekedza. Ndizvo izvo wangu. Hanzi imi hamusirimi maridzi vematare. Matare amanga asina amaperekedza vamauya nawo. Imimi hongu matangwa nemi kuitirwa dare asi handiri renyu dare ramafambira. Ndinotenda. Asi mazongosanganisirwa nekuti ndimi munhu wechirume. Ndinotenda. Ndinotenda. Ende iwe une musha wako. Ndinotenda. Zvino iwe pauri apa unoziva kuti vanhu vakakuona so vanoti aiwa wakasimba asi uri mutenda. Ndizvo chaizvo. Uri murwere chaiye chaiye. Chaiye. Asi vanhu vachikuona apa vanoti aiwa baba vakadini apa? Vakasimba. Vakasimba asi nyama dzako hadzisi kuita zvakanaka. Ndizvo. Utori hako murwere zvekuti unoda kuti ubatsiridzwe zvakati kurei usati wakutakurwa. Ndinotenda. Hazvishamisi kana zvimwe zuva kuzongomuka wakaputsika. Ndizvo chaizvo. Une utenda chaihwo kubva kutsoka kuzvichikwira kudai. Nechipfuwa nezvipfuwa zvako netsvo netsvo zvese hapana. Nemusana zvese kuenda zvacho musana wacho wese. Zvakunetsa izvo. Ndizvo chaizvo. Ratova dambudziko chairo Samanyanga. Hombe chairo. Rinofana kuti rinunurwe. Zvino kwamuri kufambawo muchiinda hamusi kubatsirwa here nyama idzi? Nyama idzi vanomboita apa but zvimwe zvacho zvinenge zviri kurambawo. Unotongoona kungoti ndapiwa ndadai but hapana zvachinja. Hakuna chinobuda. Hapana. Zviri kuramba zvichibva zvazokonza. Kusvikira nhasi kudai saizvozvi. Aiwa zvinopera. Mwari nevadzimu kuchemerawo kuti dai vakupa makore mazhinji ekurarama. Ndinotenda hangu. Mazvinzwa Samanyanga? Ndinotenda. Nekuti uri kuteverwa so mukati memusha wako mafiro akaita vamwe ndo mafiro auchaita. Ndinotenda. Iwe hauna zuva rimwe chete ravakanoromba. Hauna zuva rimwe chete ravakanobata mushonga wakaipa. Dai vakanobata mushonga wakaipa dai vakanorombera izvizvi so dai tiri kumhanyisana ipapa. Ndinotenda hangu Ishe. Ndeurakira waita. Dai tiri kumhanyisana. Dai ratorewa kare. Dai tiri kudzingirira naiko zvino mumwe ari pamberi mumwe ari mumashure achiti mira ini ndichiti ndamira iwe uchiti handimiri. Zvichireva kuti kuramba. Wakachena. Munegona kunge muchitoramba kana kubvuma. Ndinotenda hangu Ishe wangu. Hauna hako chaunoziva iwe ndiwe hako uri kutonzwa zvako une uroyi. Ambuya. Mukufamba kwenyu mukati mematare apa muri kushandiswa makura so? Ehe. Ha? Odii? Muri kunoshandiswa makura so muri mumahapwe? Ah, anenge aripo. Saka zvino munogoshandiswa nezvinhu zvamusingazivi machembera kudai. Hameno kuti zvakangoita sei. Ah, mai vangu shava. Ih, aiwa mai vacho vari kunyatsosekerera vanenge vari kuzvida wa. Kuzvida. Zviri kunakidza asi. Hazvinakidzi ndakatochemera mapupu kwakati ko mukutichemerei ndinoti ndiri nemi kuti munobatsirwa chamuri kundichemera chii ndikati ndauya kwamurika. Zvino tiri kuona kuti aiwa muri kunyatsosekerera chaizvo. Zvino kana ndikachema ndikatsamwa zvozonakidza. Aiwa mufanira kutsamwa ba kungoti kuti ih haya ndinonyatsosekerera. Kutosekawo kuti aiwa vanenge vachindinova vaona kuti aiwa akasunungukawo ngirozi idairewo. Zvino ukabva wachema zvozoita hazviiti. Zvakaoma muchembere wee. Kumusha ndepi? Kumusha kumusha waberekwa vabereki vangu muMozambique asi izvozvi vanogara kuMarembera kuUzumba asisina vabereki vakashaya asi ndokumusha kuUzumba. Kuna ani akasara kuita mubereki wenyu? Kuna bhudhi mwana wabamukuru. Vadzi? Eh ndovakuru vasara. Ko matambudziko amuri kusangana nawo makambovaudza uyu? Ehe vanaziva patakange tiri panhamo yababa vakazviona vakazouya mwedzi wapera uwu kwaRusike kwatete uko ndikavataurira vakati fambai mubatsirwe. Ehe fambai mubatsirwe badzi ko makadii kuti handiitise munozvinzwikawo mangwana ndazokupangirai panapa muzoti kwai aiwa ndanga ndisipo dai ndakanga ndiripo ndakatobvunza ndichibva ndazodai um. Hakuna anobvuma vese vanorapa. Mhaka nekuti zvinhu zviri kukushandisa hasi zvinhu kuita mukadzi hasi zvinhu zvemumusha mana Nzou ndezvemumusha menyu ende hazvina kutanga nhasi ka zvine makore nemakore muri kuzvifambira. Eh, ndaitombofamba ndikambonamata kwatinoendawo unongopuhwawo kudaro uchingoendawo uchisvika ikoko mangwana uchidzoka zvinongoramba zvakadaro hazvina kana chenji Hazvina shanduko. Hazvichinji wotoshuwa kuti wodii waunenge ugere pacho ipapo waunenge waitotaura kuti kutoenda unozvitora uko tikuuya tichikuisa usiku wotonzwa bho usiku bho bho svondo rese rinopera vachinotora vachiuya nazvo ende vachitotaura kuti ndisu obva ndashaya ndodii. Saka manje imimi kana munhu achikutaurirai kuti tisu hope here kana kuti mbune mbune? Mbune mbune tatomuka kuseni so. Ihama dzani? Handina kana hukama navo handivazivi. Kuti vari kuda kuuya kuzokuisai zvimwe? Vanotouya Pamusoro pezvehama dzenyu voisa futi zvimwe? Ehe ndo vakatonyanyisa kutodai. Ambuya ndoda kubvunza munovatiwa kangani pazuva imi? Haa handitozivi. Ndochinhu chekutangisisa. Handitozivi asi. Chandatanga kugamuchirana nacho panapa. Ndinotongonzwa kungoti zvandiri panapa handisi kuzvinzwisisa. Zvezvira zvokudii ndimi munoitwa ka isisu hatinyatsonzwisisi zvezvira zvokudii. Unotongonzwa wototi ah, apa pandakarira nyangwe masikati tonzwa kuti ah, pandarira panapa izvi zviri kuitika izvi hazvitoiti izvi chii ndomuka ndoona hakuna munhu kana huri usiku ndinotogona kutoti ndarara pamwe ndototi ah, rega nditendeuke pandinotendeuka kuti nditarise mudenga ndidai ndinotoona chimumvuri kutodai pandinoti a ah, chobva chati wata pasi eh. Hamuchachioni Handichachioni. Masikati kana manheru? Kana manheru. Nekuti dambudziko randagumana naro muchitanga kupinda izvezvi ndiro iroro rakusimudzai ndi ndiri hombe. Irori iri ihombe iyi. Mhaka nekuti kupihwa varume vasiri venyu vachiita kukuchinjanisai svova nepasi nesvova nepasi. Nyoka nenyoka. Uyezve makatemerwa nyora henyu muchirapwa asi kune dzimwe dzisiri dzekurapa. Makambozvinzwa? Eh, ndakambozvinzwa. Saka zvinhu izvozvo hazvife zvakapera. Munoramba muchiteerera nevanhu ivava nekuti vakagadzira kare tingati hokero kana kutoti inonzi ichiyemo nhai mwana. Kuvhurira. Kudana, kudana zvimwe zvese zvinenge zvi kukoka. Kukoka. Mwanangu handizvo. Nyora zviri pana amai ava kana dzisina kubisiwa. Zvinhu zviya zvinopinda mukati memba yavo zvichivashandisa. Zvinotoziva hadzigoni kana nyora dzisina kubiswa. Mhaka nekuti vakavanziko vane kubatana nezvinhu izvozvo kare nekuda kwenyora idzodzo hazvikwanisi kuti zvinge zvichisuduruka kubva pavari. Chero vakati varikuda kubatsirwa ndini nhasi vasina kunyatsogadzirwa nekubviswa nyora idzodzo pamwiri pavo zvinongonzi zvapera vari pano vachidzokera mukati memukova wavo kwatinenge tisisiri zvatanga. Pane sungano. Handizvo here zvinoitika? Haitori chokwadi. Hakuna kubatsirwa kwavanoita murunzwa samanya. Ndiri kuzvinzwa. Hakuna kubatsirwa kwavanoita kwekuti tingati taenda pamunamato mongopiwa munamato moenda kana kuti tongokupai mishonga moenda. Izvozvo zvavainazvo kana zvisina kukumurwa nyora isina kubviswa vasina kupatsanurwa kuti iwo uku munhu uku hapana. Naipapo futi naipapo futi vanenge vachida kunzi vashandidzane pamwe chete kumuka usiku vachienda semaendero avanoita. Zvino naivowo ka dzinza ravo riri kuramba kuti kwete, ivo vari kuti kana. Kutema vakatotema kare vakatopedza. Ndo chinovapa simba rekukwanisa kupinda mukati memusha usiri wavo. Saka imi mukati panapa tabvisa hondo dzemukati memusha asi zvevatorwa ava vanoramba vachiita zvinhu zvavo nekuti vakatotema kare vakapedza asi vachinge vavhurirwa nevanhu vemukati medzinza rani ravo ndo vakavhurira hondo dzipi nekuti musha wamai ava vanga vakabatwa batwa hombarume handi kunyeperipa chaizvo sekuru maiwe nezvinofema nezvinofema nanhasi zvimwe zvichirimo vabereki vamwe vakasvika mukuparara vakasiya zviri pai mhere kuti dzichafambira matara aya kuzoona kubvisa zvikutswa zvese izvi hapana anokwanisa kubvisa zvikutswa izvi mhaka nekuti dzinza rachozve raya nemupatso waro vamwe vakuita zvavoko vamwe voita zvavoko kuti anozogona kubvisa zvikutswa izvi ndiyani ari oga hapana asi chinhu chekutanga chakatangisa kuti mukadzi wako ave nekuwirirana kana kubatana nevanhu ava vasiri vedzinza kutangira kuropa rake Hakuna anovhura rinda kana goni usiku remutorwa hama yako isipo. Hama yako ndiyo inotanga kutungamira kuti aiwa ngativhure tinovhura takadai vatogwa wopinda zvako. Ava mai vaida kunzi vamuke usiku apa. Ndizvo chaizvo. Murozvinzwa? Ndiyo chaiyo hondo yacho. Vari kukakatidza havo kuti aiwa regai ndimbomhanya kunobatsirwa, regai ndimbomhanya kunoshandikwa asi vari kudhonzekwa kunzi vanyatsoshandiswa chaiko kuita bhizautari. Munoziva munhu kana uine bhizautari rwako kwese kwaungoda kuenda mwana aenda kwababa andike ibva wandipfuurira nekwasabhuku ibva wandipfuurira nekwamambo ibva wandipfuurira nekumunda wako uchitema ipwa uchibva ikoko ibva waenda nepakunochera mbeu wako bhizautari harizorori nekuti unenge uchiti warerukirwa tsoka kudini kufamba kufamba vanorota hope dzekumarinda Vanorota hope dzekumarinda variko kwete vasiko variko kumarinda kurota vachidya nekudya kwese avamai ava kana varume vomunzvimbo kudai vanogona kutorota vachitouya kuzoti vanoda kukumbira mhasa navo ndotovaona zveshuwa asi iwe murume wacho uripo vari kukushora ah, sitangogara mumba macho wafa inga ndakuudza vanoti kwese kwapera mm. ndatotaura pachikuru ndikapedza hapasina Hanzi musana ubva kutsoka kusvika wacho zvese zvataurika mukadzi akaroorwa shamwari asi haana kubvisirwa pfuma asi badzi pfuma ndiyo yakazozara kuenda zvekuti hatitozivi kuti vanhu vacho vacho vachiroora rini nesu nesu hatizivi asi mukadzi akaroorwa iwe wasara nemumvuri wemukadzi Pachokwadi mukadzi hauna. Mukadzi akawanikwa nevamwe varume vemunzvimbo. Nevaasingaoni ava vafupi vane ndebvu dzakadai ava vanorembedza ndebvu ndo atori nebarika revarume ka. Yaa shuwa nokuti mvura ndini ndinochera, kuwacha ndini ndinowacha, kubika ndini ndinobika. Ndikabva kwandabva mvura ndikabva haa hapana zoro. Makore mangani matatu ese ndo basa rangu iro. Nekuti chikonzero chii? Vanorwara mai. Ndomuchiri kutaura kuti vane barika nokuti vane vangovata. Hapana chavanokwanisa kuti vaite. Mvura ndini ndinochera, kubika ndini ndinobika. Imi munogara muchirwara imi. Hapana. Muchirwara nei? Miri yese inenge ichirwadza. Inenge ichirwadza ende hazvitoiti ipapa kutongofamba kungosvika kumba uko handimuki ndoita 3 days ndakarara. Saka mafamba sei kuya kuno? Unongovavarira sekuti unenge uchitsvagawo kubatsirwa. Kana pandakaenda iko kwaKingston Mapupu ndakangoba ndambovaudza ndangobuda inga ndiri kuenda ndikutonosvika paofisi pavo chaipo. Zvavo zvanotaura kuti vanoda kufonerwa izvo ndiri kutoenda. Bva ndaenda bva ndasvika. Svika madii kufona ndikati foni yenge ichiramba asi haana kumboifona. Ndikati yenge ichiramba. Unenge waona kuti zvaoma. Upenyu hahuchaiti. Saka baba ndo vari kusuka ndiro ndo vari kusuka nhumbi. Vangu vanombosukawo ndombowacha but panenge ndichiwacha paye manje. Voma next door vakangoonekwa vakangoonekwa vachitsvaira chete. Atomuka ari kutobika uyu. Nhasi uchapfidza. Vanoita seiko manhira aya vanodini? Ndinonzwa kupindwa mumiri mangu. Unotonzwa mumiri mangu muchitopindwa. Vanogona kudaro kana ka 5 pazuva. Vachinobvisa mhepo dzevanhu kuside uko. Wobva wachiisa pandiri wotaura kuti iwe ndiwe muroyi. Woenda unobvisa woti iwe ndiwe muroyi. Ndikatombotemwa nyora Unoziva sei kuti vari kubvisa mhepo vachiuya kuzokunongedza kuti ndiwe muroyi? Wanototaura. Eh, chero ndataura hangu kuti ii munoda kunzi muroyi. Eh. Ah, wanotaura. Kana varipo wanotaura. Nhaimi wanotaurawo senyi senyi. Eh, vanotaura zvekuti kana dzimwe dzenguri vasina kuona kuti ndirimo vanenge vachitotaura kana panext door kuti haye zvino nyoka uya aiva nenyoka uya uya takaikandai vachiuya ye wamunoti anorwara auye hapo kukandira mari izere mm. inonzi vane mari vamwe vakutotenga mota vamwe dzimba kuvaka vari kuti hanzi vane mari vane pfuma eh hanzi vane mari maya utonzwa vachitoti hanzi kana iwe unotambura kuti mari inonetsa mari inonetsa mari yakavata apo apo isusu here zvayo pamwe unotoona unoenda kuchechi ototaura kuti ah, imimi kana muine zvamuinazvo imi fanike imi mapasta imi tore mungoenda mungonokandapo kana akafa haana hama haana baso saka ndodini Eh, ndati ukurota here kana masikati machena? Masikati machena chaiwo. Ah, chaiwo. Masikati machena. Pasina kana kurota kutotaura. Mumwe musi ndikatochekwa nyora kuseni ndichida kutoenda kuchechi ndakakonzwa kuti ka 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 kutarisa kudai kati ah, inyora ndikatovati tarisai muone handisi kuziva kuti chii ndakonzwa kuti kakakaka miri wangu Ende vanototaura nevarume vacho zvese. Kutemwa nyora nemvuri. Kana ndizoti ndakatemwa nei handizivi. Handizivi. Saka nhai ambuya. Pamba pamunogara ndepenyu? Aiwa. Tutochengetawo. Takatombobva pamwe pataigara mapurisa zvikanzi ibvai ipapo ndopenyu tikati hapasi. Zvaiitikawo here seizvi? Zvaiitika saizvo. Ndopazvakatonyanya kutangira ipapo ndopazvakatonyanyira kutangira tatisati tavona nzira yacho asi zvakazoonekwa ipapo ndokubva tabva ndobva taenda pamwe hapanga pasina munhu zvikanzi anoendai ah, munochengeta pastand pangu haipapa takazoenda Inzvimbo imwe chete. Inzvimbo imwe chete ngoti neta asi hata takatofamba tiri kuseri uko. Asi haa ipapo apo hmm, panotonzi hapagari munhu. Paimbogara vana vacho vestand vemuridzi westand vachichengeta. Saka chiri kutonza kuti amai havangoti pese hmm. pavanenge vatsika vanosvikokwezvana nevaroyi vemunzvimbo. Makambozvitsvagawo kuti chii? Izvozvo ndozvetine tichinyanya kutsvaga kuti nokuti patakasvika ipapo patakabva vamwe mai vakatomuka vachitaura hanzi makuseni kuti haa zvawakabvira ikoko nekunoku zviriko. Usafungidzira kuti wakachenjera. Saka hapana kutiza. Hapana kuti kutiza. Sekusaziva vangoti haa kuda kungotaura asi vazoona nofamba kungoti aiwa hakuzi kutotaura. Vanhu ava vane vane chi vane vachi vane huconnection hunenge huripo. Pane network. Mambotaura kuya kuti pane chi pane huconnection hukunhuwirana. Masaisai ava vanotambidzana masaisai. Ndopandiri kukubvunza mwanangu nekuti inini handingati watama pano wasvikosangana nevaroyi watama pano wasvikosangana nazvo watama zvinhu zvacho zvese zvakafanana chikonzero chiri kuita kuti zvese izvi zviti pese pamagara pese pese hakusi kwese kune varoyi pese pamagara here kongonzi ii ii yowe sva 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 anenge achinzi sva sva achinongedzwa uroyi mukadzi wako handizvo mhaka nekuti kune rakaitwa makare kare mukati memusha nanhasi ndo rinodhonza zvipi ndambonzwa zvangu uchinditaurira muromo wekuti eh, ha zvinenge zvatozonyanya zvokuti eh, ha vanenge vari vavakidzani kana kuti vatorwa hi hakuna mutorwa ano anopindira pasina hama yake vanenge vakaibva nazvo mukati memusha wani wavo zvandiri kutsanangura izvi handizive kuti munee muchinyatsozvinzwisisa kana kuzviona sei mwana akatemwa nyora dzekuroya akapinda kubva panapa akanogara kana kwamutoko zuva iroro rinosara rodoka akuziva kuti apa pane abiyangwa apa pane mumba naivo vanoswera vakuziva kuti munhu auya apa ndewedu saka vanenge vakuuya kuzorwisana newe kuti ngatifambidzanei kati pandima dzacho tiindi tese iwe woti hanzi kwai kwai handidi iwe wakagara uinazvo kare wakuramba sei unenge usingazvizive waakuramba sei aya kana nemi wamunambozifungawo here imi chero wenyama chaiyo Mungati pese pamagara varoyi chete makanyanya kuti mune Nengozi jambwa mune jambwa. Jambwa rekuteerana nevaroyi chete jambwa jambwa chacho zvino jambwa racho rinoita sei? Jambwa rinotoita kuti munhu atukwe kana kuti munhu aone kushaya mabasa kana zvidiki diki harisi zvokuti zvinokura kudai zvokuti munoswera mumba makuona tunhu twamusingaoni chero masikati kana manheru makuvatiwa ndojambwa here akomana vanhu vemarutivi vakuti hanhasi zvese apa apa ndiwe muroyi tikutora zvakati zvanenge zviya ndo jambwa racho hakuna jambwa rakadaro munazvo kare zvamakarerwa nazvo zvemumusha mani menyu marerwa mumusha menyu imi nekusaziva ndotakurana nazvo kumusha kwaana nhari pese pamagara badzi pane muroyi anoita taakuzivei Hazviiti. Ndopandambokuudzai paya kuti tangai mabisiwa dzimwe nyora dzamuinadzo ipapa hadzisi dzanhasi dzachembera dziripo. Chero mukasvika pane munhu anorapa akatadza kudziona dzinobuda dzichinyura. Dzichibuda dzichinyura. Eh, ndakambozviudzwa. Dzichibuda dzichinyura. Hadzioneke nyora dzenyu nyore nyore dzinotiza. Asi ndidzo nyora dziri kuita kuti imimi munge muine ushamwari kana ukama. kana kuroora nevanhu ava havambokusiyei vanhu ava musina kubviswa nyora idzodzo hazviite asi inini ndoda kumbovaona kuti vanoita kuti kuti vanoita kuti kudini huroyi hwacho huwa huperi kana zviri kunzi ndezvokubva nazvo kumusha kwavo hazvidzokereiko hazvipere zvinopera kana kana dzikanzi munhu uri muroyi wakatemiwa nyora dzekuroya kana kutoti wakatonotora huroyi hwacho pane huroyi husingaperi zvinopera Saka mogara makore ese aya zvinhu zvakadai inga nzou uri panguva yakaoma iyi. Kuonda kudai bva mashoko ese evanhu ne. Mm. Ah, odii. Unenge wakangonyarara. Eh, hapana chekuita. Mm, hapana chekuita. Chiona vakuurayira imba. Mm, ah, ndizvozvo zveshuwa. Vauraya imba ka. Vauraya. Vavatoona kuti zvinganetsa. Mm. Chega tibva tauraya nemba yacho. Kana tachiuraya imba mangwana taakuchiona kupinda kwedu zvakanaka. Ende hakuna chaasingatumirwa andiona kuti vatumire zvese. Kuti zvisangane naye. Nokuti vanototi uyu ngaabve kusare murume uyu ndiye ari wrong murume ari right haa murume haana basa nazvo uyu ngaabve. Abva aende. Abve asiye murume azvigarire ega ndiye anonetsa uyu anonzi anonetsa. Kunetsa kwacho vanenge vakuonera kupi? Iyo yokuti vane vachida kuti vafambidzane naye vavese muchikwata iye uyu anoramba. Ah, Ndozvavanorwira. Mubvunzei handiti aripo ndiye anotokwanisa kuzvitaurira ega kuti akamboramba ikati haana. Wakamboramba iwe? Aiwa chakaitika ndechekuti mai vepa next door ivo musi wandatanga kusvika ndakarota mai avo vachiita bonde baba wachitowaita bonde mazuva ese waitopinda wachitowaita mumwe musi ndobva ndatovarova ndiri kuhope Vakamuka vachiti musana wangu ukurwadza asi murume havana kumuudza kuti ko musana ukurwadzirei zvikanzi handisi kukwanisa musana wangu ukurwadza asi ndakange ndaziva kuti wapinda mupi mumba umu ndobva wazopinda futi umwe musi wachida kundicheka futi nyora saka iyo ndo nyaya yatakunyanya kunetsana iyoyo kuti murume uyu patakange tiri two taigara zvakanaka iyeye akauya Murume upi? Inini pandakatanga noti pandakanovaka cabin yangu mai vakanga vari kwana tsano ndikazoti ano ah, ndapedza chiuyai ndokubva vazouya mai saka ivo vaya vaya vanotaura kuti pavanga paine murume ari ega panga pari right uyu paazouya ndobva ipa nyaya ah, ndofunga zvesvondo chete zvesvondo rimwe chete Eh, zvangu zvangoita zvesvondo rimwe chete ndiri kuvaka. Ko saka imimi futi muri kurwira futi murume futi ipapo? Hmm? Mukurwira murume ka? Hanzi wakaoma. Wakurwirwa ka? Ndenge tisingarwire. Ndenge ndangozvionawo. Eh, ndenge ndangozvionawo. Kwacho ka makurwira eh. murume mese muri vaviri. Mai veparutivi naamai veparutivi. Zvino zvakundiurayisa ka manje. Zvakundiurayisa. Asi pamairwara pama musina simba. Dai makanyatsowa tibura kamuchinji. Nditorwara semarwariro andiri kutoita iya. Saka kurwara kwenyu mune minyatsonzwa chinyi? Miri mangu munofamba zvino. Kudai musoro apa apa. Pane chinoita Tsikitsirai musoro tione. Zvakaita pasina bvudzi vane. Saka yadzoka zve kufambwa iyi akomana inge isingandisii nyaya. Saka unotofamba mwiri wese kudai. Eh. Nei muchinzwa kunge chii? Ini handimbonzwisisi kuti chii. Ndinge ndichingofamba miri yose kudai. Kare zvenyu zvichitoti ukanzwa zvikapinda usiku ukaro unotonzwa kuti chabuda chaenda wotonzwa kuti chadzoka chapinda ndozvazvinenge zvichi Izvi ndezvekufambwa izvi. Ko chinozoita kuti muvate ichi muchizovatiwa ichi ndichinyi pori chii? Haine papa handitozivi ini. Mugotadza kuziva kuti ndaasekuru. Ha? Vanongotadza kuziva kuti ndaasekuru. Handitozivi ndinongoonawo zvichingoitika asi kuti Saka ndizoti mukuti chii chiri idendere rinouya kukonzera. kuzokuvatai. Ndinongoona fesi asi kuti Ah, ndizoziva uso. kuti chii. Asi uso hwamune muchikuzirangarira here? Eh. Kuti ndinganawo. Ah, vamwe vacho handitovazivi vemumaraini vamwe. Mwanangu, Vamwe pastor. vanhu vemunzvimbo vanozouya wavo. Asi kune vagara varipo. Kune vagara varipo vemandebvu avo vadikidiki avo. Pazvinobuda munonzwa sei? Ha? Ati mati zvinopinda. Pazvinobuda munonzwa sei? Vanosununguka. Unotonzwa kutoita kunge mhepo iyeyi. Wotonzwa zvichibuda kudai so. Sedhiriseni kumusana uku. Tonzwa kuti ah, ko chiiko ichochi? Kubva zvaenda unonzwa miri uku kunzwa kakureruka. Haa imi cheneswai ambuya mune shavi rehuroyi imi cheneswai nyora dzenyu dzandiri kutaura dzibve mubviswe pakati pevanhu ava muende kwenyu mega makaberekwa mune ropa renyu mega mazvinzwa hamugoni kusangana nevanhu ava vane hunhu hwavo wakaipa iwe usiku ava Bisai zvenyu musuduruke muende uko hatidi kupedza nguva nezvinhu zvisina basa biswai nyora dzenyu dzeuroyi dziende kurutivi mobva mashandigwa muregere kupota muchishandiswa usiku uko murume ashandigwa waregere kupota achishandiswa usiku uko ndizvo zvinhu zviri kudiwa pana nyamawo dzacho dzosimba zvino mese mukaita vatenda mumusha imomo pane chakanaka imi munorwara zvenyu asi murume wenyu ari pamberi kurwara ndokuudza Munorwara henyu asi murume wenyu ari pai? Pamberi. Angatadze kurara pasi kurwara. Asi zvinhu zviri pano hazvinei zvisina kunyatsojeka. Hazvina. Michajekwa yenyu murume pakumozoenda unobatsirana kudya nyama yenyu. Ah, eh. Muri kuseka? Unoseka. Kupa mune nju munosvitswa kumarinda mune muchitsvagei? Handitozivi. Kumarinda kunoenda munhu mupenyu naye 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 Robert unoenda kumarinda. Ndisingatozivi. Naye Robert ungarota uchiinda kumarinda unochinotsvagei? Handimbozvizive ini ndinozotonzwa vachitaura kuti takamuendesa kumarindo. Makamuendesa vachitaura havo kuti makamuendesa asi makatoenda. Kuhope kwacho handi munozviona kuti ndaenda. Ah, dzimwe nguva handimbozvioni. Ko dzimwe nguva dzacho? Ndinotomuka ndichitorwara nyama Ko dzimwe nguva dzichitondirwadza. dzacho? Dzimwe nguva ndinotorota nditori musango. Uchiitei? Sango ikoko. Ndichingofamba musango. Ah. Ndiri kutaura handi mati munofuma makaneta mobva maodzwa kuti tamuendesa kumarinda momuka kuseni makaneta kana newe nayo wamuka mangwanani mukadzi wako akaneta nyama dzake wobva wanzwa mai vari parutivi vachitaura kuti tamuendesa kumarinda unoita sei uchazvipa mhinduro yekuti wotoziva kuti wanga wakavata woga mm. mai avanga vasiri mumba mm. fanika nezuro vaitaura kuti vachamuendesa achakaura vanomuendesa kumakuva nezuro pandakabuda ndichinochera mvura vanhu vane chivi kualf kualf concert yamuchi along domboshava road oh, okay. Eh, kungodarika Borrowdale. Borrowdale Stadium. Eh, asi ngori Borrowdale area. Borrowdale Stadium. Madombi. Eh. Zvakaoma nhai ambuya. Aiwa vakuru vanotaura kuti hakuna chisingaperi. Akusvitsai ka munhu uya shungu dzenyu dzaita. Yeah. Ndaichitoti vakarega kuuya svondo rino rino ndovaendera futi. Imimi nevamwe venyu zvandichakuitai muchanzwisisa kuti zvinhu izvi hazvina kuita zvakanaka. Mm. Ini kana ivo vamwe venyu vaya vachadaidzira futi sematauriro avanongoita kuti munhu uyu ane kwaakazoenda manje hamuchapindiki mumba. Ende imimi hamuchabudi. Ah, Handamuro yanoramba achipa achida kubuda kunze. Rarama kudza. Ndashupika. Nhaiwe ungagara nemukadzi wekuti usiku abuda aenda usiku abuda aenda. Zvekuti apa tatangogara asi haa mumba medu mamusisina chakanaka. Ngoti no ndandongoti pandakamborwara serious vakandipepa mai ava. Saka manje iye zvinezvi chero ndikamuti hanzvadzi dzavo huyai vana tsano haa haa haa. Avo ndashaya kuti ndangozoti aorit inini chiregedzai ndingoita sei kana zvichifira mumaoko mangu zvichafira mumaoko mangu ndikavaudza ndikati ini hapana zvendichaita ndini ndava baba ndini ndava mai pauri tongofamba tese hapana kwendichakuti ndinokuisa hanzvadzi dzako hadzisi kuda unoenda papi apa vokuvakwasha hapana chakanaka aiwa ngatingogara hedu mwari achaita sei achapindira shuwa ndi Eh, ah, ndizvozvo chaizvo eh, vataura chaizvo chaizvo ndizvozvo zvokuti haa vatodi zvokuti nditi vana tsano uyai tifambe nasisi venyu haa takabvirira haa kunongopedzisira wangonyarara asi pamwe unozombotaura mukatora nguva woti kuda pamwe vanhu vakachinja hapana haiwa titori munzira yekuda kuvuya ikoko tiri kuvuya hapana munhu anouya Wozongopedzisira wangoona kuti shamwari hapana zvakuita. Ngatingodai. Eh, hamuzosiyani ka munozongoti eh. regai tibatsirane eh. paukama hwenyu. Ndizvozvo. Kutori ukama ipapa. Hwakasimba kupfuura hama. Shuwa ndinotenda. Asi zviripo handiti wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Ndizvo zviri kufanira kushanduka pamukadzi wako. Ndinotenda. Iva sekuru soko ava kana vaine mubvunzo ini pangu ndatopedza so. Ndakutotarisa zvemberi kuti basa rangu ndichariita sei apa pane basa. Satambika iwe nekuti munhu unotoenda paunodzoka mangwanani ofuma wakaneta asi iwe usingazvizive kuti ndoroya. Usatambe nazvo ke. Ndobva ndati paya zvavanodaro so vanofanira kuzivisana vemumarutivi vaya kuti ah Pane zvinenge zvakutitadzisa zvakanaka nako. Tida kutoti vafanoshande panguva dzichiripo. Ndiro changamire. Nongobvunzawo kuvana vangu umwe wacho atofona nhasi achiti mama musoro wangu uri kunditema Aita chingwiro. Aripi? Ari kugoromodzi. Hanzi musoro warwadza. Ah. Handi muripo here ndimi jinga mbereko yacho. Tichakuudzai zvekuita ndatichitaura panyaya tatichikurukura kuti pane pamasara here nemubvunzo. Pamhuri apa. Oho haiwa. Pamhuri padii? Vemusoro tamunzwa. Uri kushupika kungorwara hakupere. Nguva inoda kuenda nepi vakaberekwa makadai so zvofamba sei ndozvandiri kubva kutaura izvezvi kuti kana nemhuri chaidzo Chokwadi. kune kusina chakanaka chero nhamo chaiyo haiperi kuita yekukwazisa kudai tokwaziwai nhamo Shuwa. Saka imimi ndimi munokomborera vana venyu. Saka munamato mukuru imimi ndimi wabereki mese muri vaviri. Saka mukati mese muri vaviri panenge paine zvimwe zvinhu zvisina kujeka. Munoda kuti vana vacho vazorarama sei zuva remangwana? Hapana. Kunenge kunongo misodzi mumatama badzi. Apa maakutotarisira kuchengetwa. Maakutarisirawo chakanaka kuti vana ndivo vakuya kuzokupepai kwese ndivo kwane matambudziko. Saka munochengetiwa nani? Ngazvigare zvapfuura izvi. Hakuna chinombonetsa kana chinonyadzisa kubisa huroyi ba. Ngahugare hwapera. Toonana. Masunungurwa. Newsbeat TV. E, mama e, ndanzwa e, muchitanga kutotaura kuti mataura nyaya dzekuti nyama ndidzo dzinenge dzichirwadza e, tisati hedu tapinda munyaya imomo mhuri yakamira sei? Mhuri yangu ndine vana 5 vese vasikana eh, vakaroorwa vamwe vanoenda kubasa ushando hwavo rehosigerero remuvanhu asi vari kushupika zvisingaiti kurwara hakusi kupera matambudziko haasi kupera mumwe wacho akatomiswa basa musi uno ane vana akatofona kuti mama ndikurwara asi ndamiswa basa eh. Ko baba? Baba Ndanzwa mangotaura ka ndati mhuri mubva mangoti vana 5. Eh, vana 5 ndinawo baba vana babo babo vanogara kuGoromonzi ava baba ava handina mhuri navo. Eh. Eh. Alright. Eh. Ewe mama, ndoda kuuya mudambudziko e, ratisvitsa panapa. Zvakatanga sei kuti muzoti hurwere hausi kupera e, vanawo sekutsanangura kwamaita kuti vane matambudziko avari kusangana nawo, vamwe vanenge vachirwara, vamwe vachidzingwa mabasa. Dambudziko iri rakatanga sei pamunonyatsoti apa ndopazvakatangira? Ndainamata kunyeredzi nomwe. Kunamata kwandaita kunyeredzi nomwe ndakafirwa nevana vairi zvisina tsananguro. Wechitatu wacho aida kuurayiwa kuuniversity uko achienda kunonyorerwa homework. Saka ini ndakange ndiri pamasowe tichitsanya nevamwe ndobva ndatodeedzerwa kunzi mwana kunoku enga akuurayiwa. Takabva taenda kuye uku chinoono iri chokwadi apa ne ndatofirwa nemwana hwani wekutanga. Taenda ikoko mari yandaiti iyo ndoda kuendesa kunyaradzo ndomari yandakazoendesa kukoti. Tichinosvikawo kukoti kuya hapana kana chakafamba. Zvakabva zvangovhiringika vhiringikawo munhu uya akabva atongoburitswa zvikanzi endai kumba mozodzoka mangwana. Nyaya ichibva yangovharwa vharwawo. Shaya mari yekuti ndidzokere. Ndobva ndazogara ndobva kwashaya futi mukomana. Musikana akashaya December mukomana anenge akashaya February kana kuti January. Wana waye wakangoteedzana saka vana hanzi vaifanirwa kuti vateedzane vari vatatu. Zvichitotaurwawo nevamwe baba vandakasangana navo ndafirwa nevana ndikati ah inini kumasowe handichaendi. Ndichitoenda ndichinotsvaga masowe ndakudzoka kuuya kumba taigara kumhiri uko. Ndobva ndasangana nababa waye vanonwawo kumba kwomunin'ina waamai vangu. Vakati ah muzukuru uripo? Ndikati ehe ndiripo. Zvikanzi ah unozviziva here kuti mwana wako ari kuuya kumba kwaamai vako uku? Akuvinga amai vako ivo varivo vakamupepa. Ndikati hakuna vakamutora nezvechisimba inini handinawo zvandinoziva. Imimi ndii munozviziva vakati ah isusu ndisi takatodya vana vako nemuporofita vako taitoda kutouraya vari 3 vana ava. Ndobva ndangonyararawo zvangu handina kuzviisa mupfungwa. Tiri ipapo mama pane pandinoda kuti pajeke ndanzwa muchiti mwana aida kuuraiwa aida kuuraiwa nani zvikonzero zviri zvei? Mwana uyu akanga abatwa neumwe murume saka paakabatirwa paive paine cabin yakanga isingagare vanhu. Musikana uyu abatwa aine mumwe murume ndizvozvo? Ainge ane chiko 10 years mwana uyu abatwa neumwe murume akanga akadhakwawo murume uyu. Saka mwana uyu nekuzochemawo kwaakaita umwe murume ndiye akazomhanya murume uyu ndobva atiza bva wamhanyisa bva wamubata murume uyu nyaya ikatoenda kumapurisa. Eh, yaenda kumapurisa kudaro akabvunzwawo Akataurawo zvaakataurawo akati ndikukumbirira ruregerero baba wawaitomuzivawo murume iye. Nyaya iyeyi ichibva yazonzi kukoti. Patakaenda kukoti paina handizivewo zvemukoti ini. Upenyu hwangu handambobvira ndakaenda kumapurisa. Murume uya akangosumukawo ini handinawo kuziva kuti unoendawo uchinomira uko uchiita sei uchitaurawo zvaunotaura ndakangorambawo ndakagara. Murume uya achibva atoburitswa achienda kumba zvikanzi koti yapera ini handinawo kuti ndizive kuti zvinoitawo sei mukoti. Tichibva tadzoka zvichizonzi koti inofanirwa kuti muite sei mudzokere. Saka ini handina kuzodzokerawo mari mari yandakaendesa kukoti ndiyo yandaida kuenda kunyaradzo yemwana wangu. Tichibva ikoko hakuna kumboita mazuva mukomana ndobva afa haana kurwara. Afa kudaro. Ndobva taenda kunhamo ikati ah inini kuchechi handichaendi. Ndobva ndagara ndichitsvaga chechi ndopandakasangana nasekuru ava. Wakataura kuti ah uri kuchema vana vako ndisi takadya vana vako nemuporofita wako muporofita wako ndiye akavhurira mhepo yekumadzinza kwenyu. Taida kutouraya vari 3 asi uyu zvakaramba uyu kutaura upi aida kuuraiwa uyu. Ini ndobva ndati hoo ah hazvina mhosva. Unozviziva here kuti mwana wako ari kuvinga mai vako munin'ina wamai yangu ini mai vangu vakafa kare kare. Ndikati ah hameno ndezvavo kana ivo vachiziva kuti vakazviita ndezvavo ini handinei nazvo. Apa aiedza kutaura kuti mwana uya mumwe pane vaviri vavanga vadya ndiye akudzoka ava mhepo achivinga eh, amai sekutaura kwamaita. Eh, vakafa akatanga kufa. Eh. Ehe. Ndikati handinei nazvo ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba rimwe svondo ndiri kutotsvaga pekuti ndinamate ndakabva ndasangana nemuporofita uye. Akati ah makadiko madzimai ndikati pee madiwa svika muringodzengerera ndikati hee zvikanzi ah mai kana musina kuuya kuchechi hatikusunungurei ndikati ah ndichauya ndobva ndangogara. Hurwere hwakabva hwatanga ndichirwara ndobva ndambouya ndichitorwa nemunin'ina wangu ndobva taenda kwaRusape kumusha kwavo kwavanogara kwandaimbonamata kare. Muporofita akati ah izvi ini handikwanisi kuzvisunungura ngavadzokere kumuporofita wavo wavainamata naye. Mai ava vakatosungirwa chiraramo ndochavakasungirwa ndobva tadzoka kuno. Ndobva taenda kumwe zvikanzi ah madii kuenda mambonotaura naye. Ndobva taenda achiri kugara uko ndobva tataura naye. Akati huyai nechigubhu 5 rita yemvura nemukaka ndobva taenda nayo nemukaka uye. Ndobva anyika tsvimbo yake achinamata ndobva aisa mukaka muye akabva andidira muviri wangu mvura yese. Tadaro tagara tagara ah zvandaive ndakunzwawo muviri mangu so zvenyu zvisisaiti. Mainzwei mumuviri menyu? Ndaive ndakunzwa marwadzo akadarikidza kudarika andainzwa kare aya. Marwadzo aya munenge muchimanzwa pai? Ndaitonzwawo muviri mangu muchifamba chinhu ndakatoti ndakarara ndakatopindwa nechinhu apa pasi petsoka apa. Ndobva tagara tagara ndobva ndazoenda futi kumba kwake. Akandipa munamato but munamato uyu ndakaurasa ipapo ndakange ndakurwara mhepo yakange yakundivhiringa. Ndiri kutofamba tentakugara kuno ndichitofamba kumashure kwangu ndakanzwa chinhu chakabva chauya chichipinda mumhiri mangu mutonzwa kuti ah, chiiko ichochi ichi ndobva ndadzokera kumba. Ndasvika ndakaita 2 days ndikati ah rega ndiende ndinoereswa. Ndobva ndaenda zvikanzi ah makaberekeswa chikwambo. Apa mama enda kune imwe kereke here kana kuti kune muprofita? Kune imwe kereke. Ndikati oh hanzi eh. Mbuya akamboti ah potai muchiuya tichikueresai kuna Kirohwiri uko. Potai muchiuya tipote tichikueresai. Ndichipota ndichienda ndichienda zvichitongowo zviri nani. Chienda ichitongowo zviri nani. Saka zvakange zvakuitika ndezvekuti wakanga wangoti ukaenda pamasowe kuti unobatsirwa, muporofita anobva atokurukira munamato wakaipa. Pamasowe waenda wotokurukira wakaipa. Ah, ndobva ndambogara tagara kumusoro uko ndobva ndamwa musi ndikati ah, ngandifonere mwana wangu ndobva ndamufonera kusouthern park ndikati ah, amai nyarumba Inini ndine chinhu chakapinda mumhiri mangu asi miri yangu iyi handisi kunyatsonzwisisa marwadziro airi kuita. Akati hoo ndikati ini handina kuziva kuti mumadziro mune vanhu wakaita sei wakamira warimo. Saka vakomana vaive mukomana iye atori ne 30 years vana vadiki. Paive paine n'anga yakanga iripo yemanjuzu. Koti mukomana iye nen'anga iye nevamwe mai nevamwe mai hanzi varipo 6 vanhu ava. Ah, mumwe musi ndamuka ndagara ndakuti ah, rega nditore mvura yekugeza ndigeze ndakanzwa tsinga dzangu idzi kudhonza kurwadza tsinga idzi ndobva ndadzedzereka kubva ndanogara pamubhedha ndikati ah, ko chii handina kuzviziva ndofunga ndakapedza one week ndichidaro so Mumwe musi rarimwe svondo ndakabva ndanzwa n'anga iye wari kutaura zvikanzi nei chida kuti ndikasunga jira so ndobva ndariregedzera abva arovera pasi ini ah ko chii chiri kuitika ini ndobva ndaenda kumapurisa uko ndobva ndanotaura ndikati ah ndozvavari kundiita handisi kuziva saka hameno kuti vanoita zvekuita sei nekuti ndinotosungwa kukakwa musoro uwu Zvekutoti haa ndinoshaya kuti ndodii kana chibereko handisisina chavharika kusara kamuromo kadiki diki. Ha vachingodaro vana vaya vakazosvikira pakutaura chokwadi. Ini musi wandabva wacho kumapurisa iwawo wakabva wazoenda kumapurisa. Ndobva wanopuhwa tsamba wobva wauya netsamba iyo tiri kutonwa tii kuseni pataigara painge paine chimba chakapwanyika tiri kutonwa tii imomo. Wana wakabva wauya netsamba iye ndobva wamira paumengo zvikanzi violence wana waye. Ha ini ndakashaya kuti ko chirudzii ndobva tangonyarara hatina kuvadaira. Tagara gara ndakabva ndanzwa kusungwa kwandakaitwa Mhepo yakabuda. Kana kuti ndizive ndakafamba sei kana kuti tese ndakazonzwa sekuru vachitaura kuti ndakavarova, ndakavatuka kuti muri muroyi, ndakamhanya ndikaenda vakazotaura kuti vakazoti ndakutsvagai ndakushayai ndazokuonai kuporisi kwakutoo kuporisi kuye takange takapuhwa nhamba dzevamwe madzimai okumasowe. Ndobva wawafonera madzimai aye. Ndakabva ndaitirwa munamato asi handina zvandaiziva ndakange ndakutoudzwa nasekuru ava. Ndobva ndaitirwa munamato. Kuma 5 ndobva tasimuka kubva taenda kumba. Wakomana waye waye nana amai waye wakataura kuti unotopafa chete. Ndobva kwainamata madzibaba ava tikaenda zvikanzi varikuda kuti mimi vashande nemi. Vada kukujoinisai kumanjuzu. Ndozvauri kuda kuita saka zviri kuramba ende ipapo zveshuwa ndakange ndakurota chin'anga iye usiku pamwe ndiri kumvura ko ndichitokandwa mvura so ndotorwisana navo vakazosvikira pakutaura kuti uchapfidza uchafa chete n'anga iye yakabva yabviswa muno kubva yatoenda kubva wasara vakomana vaye vaye vakomana vaye vari kutoporofita izvozvi neni raini rese kwese uku vanotoporofita vachitoeresa vanhu vanhu vakaipa vaye vaye varoyi chii chii vari kubvisa mhepo dzedzi vachiisa pandiri inini Saka chinondinetsa handizoti mhepo idzi vanodziisa sei. Ndinozongonzwa kuti mumhiri mangu mapinda mhepo. Ndinokakarika musoro uwu ndichitambura uchirwadza wonzwa kuti mapinda chinhu mumusoro umu. Asi vanenge vachiisa mhepo mai vari papapo neva apa nemumwe wacho ari papapo ndovanoisa mhepo mumhiri mangu. Izvozvi kubva kwatakatoita uku Usiku ndatoiswa mhepo idzodzo vngu vachinamata apo vachipinda church. Vatondiisa futi mhepo idzodzo usiku. Saka ndine zvinhu zviri mumiri mangu. Mhepo iyi ikapinda inodai so kuteedza gumbo iri. Yobva yaenda nekuchibereko uku. Imwe inopinzwawo nekukuku. Yobva yaenda nekuchibereko uku. Ndozvavanoita apa. Pane chinhu chiripo apa chinenge chichida kubuda. Saka vanosunga izvozvi ndakasungwa kubva musi watabva uku ndakasungwa. Handisi kukwanisa kana kudii kana kuita sei. Ende vanenge vachitosheedzera kuti tiri kutokuuraya unofa. Asi ini handizivi chavari kundiurayira ini. Handina chandinoziva. Vakomana vanenge vachitopfuura vachitosheedzera vachitotuka kuti une mari stereki uchatofa ende tichakushandisa kusvikira zvanaka kusvikira wafa. Nevarume vakuru mapastor baba vari paseri apa hezvo vaenda kubasa vanoenda kumasowe vakataurira pane murume anogara paimba iri papo ine break iyo Mumwe wacho angara pamhiri apo. Wakamutaurira kuti iwewe pastor kana uri kunetswa nenyoka dzako dzauinadzo idzi huya nadzo uise pana amai ava kana vakafa havana basa because havana hama. Muri kuona? Inini kuti ndiende ndogara kumunin'ina wangu uko ndakamboenda. Ndaenda kogara kumunin'ina wangu. Aiti tikaenda kumasowe zvikanzi vazorei munamato. Ndainzwa nyama dzese kurwadza. Ndaitadza kana kudii. Saka kana kuti ndikwanise kuti nditi ndinoenda kumunin'ina wangu ndichinogara handikwanisi. Ndopandakadzoka kunoku ndichizogarawo nasekuru vandogara navo ava. E, mama ndichikudzoserai kumashure ndanzwa muchiti kwamaisimbonamata ku mati kunyenyedzi nomwe ehe ndo kwakune muporofita akakutakudzai mhepo yechikwambo ndizvo eh, abva asunga achiraramo eh, madzokera kwaari eh, pamaiedza kugadzirisa dambudziko ndanzwa muchiti akati uyai ne 5 liters yemvura nemukaka eh, Aita zvaakaita izvozvo pane musiyano here wamakanzwa? Zvakabva zvaita wese ndozvakabva zvazokonzeresa kudai. Saka vakomanawo nekusunga kwavakaita zvakabva zvanoita sei chinhu chiye chinotobuda ne nepamusoro apa. Mhepo iyo inotopinzwa nepamusoro apa. Asi iye muprofita wekunyenyedzi nomwe wamataura uyu Achitaura kuti kana uchida kuti ndikusunungure zvinoda kuti utodzoka kuchurch. Makawana here mukana wekumubvunza kuti ko iwewe waizondisunga waindisungirei? Hanti zvinhu kana vanhu vachiita chinhu vanoita vari pamwe vachiwirirana. Akakusungirei imimi pagungano rese? Hanzi akachiva chiraramo nekuti pakatouya muporofita pamasowe apo akati amai imi ndaona masungwa chiraramo ndaona mapinda dambudziko. Muporofita uya akawa akanga asipo musi iwowo mudare akabva aenda achinotaura muporofita uya akauya akapopota zvekutoti ini ndinototendawo Mwari ndiri kurarama ndiri kufamba kutori nevamwe vedu vakatofa asi ndinototenda Mwari vasina kana kurwara asi ndiri kungodzadzarikawo ndichidai ndichimuka ndichirara chazonyanya kunetsa vanhu ava. Tiri ipapo mama ndiri kunzwa muchiti vamwe vamunotoziva vaitongofa vasina kurwara vasina zvavasangana nazvo. Panguva yaiitika zvinhu izvi makanga musingazvioni here mama kuti vamwe vangu vari kufa zvisina tsarukano kana kuti dambudziko rokufa iri riri kubva muchechi matiri kupinda? Inini ndakange ndatosuduruka Ndatozviona kuti umm zvinhu izvi hazviite nekuti takange tapuhwa tsananguro pamasowe apa. Kunzi taona ana madzimai ava vauya kuma 10 days vachitsanya taona vazosangana nenyoka. Asi zvechokwadi nyoka takaiona iri pamureza wegreen yakabva yatobuda ipapo yakange yatokura kudai so sebango iri ikatobuda ipapo. Pamureza ipapo ndakabva ndasiya masowe vamwe vakabva vasiya ndobva pasara vamwe. Mumwe uyo akatanga kurwara ndobva akanga asiya masowe asi akazotodzokera kumasowe uku nekuda kwedambudziko anzi futi enda kupi dzokera kumasowe uku asi akazongofa asina kurwara ndobva tangonzwa kunzi Diana afa. Vamwe vacho vainzi mai Mudare vaigara uku kuBrookview uku Tikanzwa kuti vabva pamasowe nhasi vabva wavharwa nechinhu pahuro vabva vafa inini ndane dambudziko futi. Saka ipapo unotozviona kuti zvakaoma. Vamwe gogo vaigarawo kumapurazi uko vakabooka apa pazamu pese apa vakangofuma vakafa mumba mavo. Saka unozoona kuti horaiti dambudziko iri kana ari raiti ko vanhu sei vari kufa. Saka patakazoenda kwaanogara uko kuDomboshava uko taienda ikoko tikanotaura naye. Akataura kuti inini ndikakusunungurai munozondisungisa mangwana kuti ndini ndakakusungirai chiraramo. Ndozvaakataura. Eh. Yeah. Pakaoma mama. Eh, ndichidzokera futi kumashure pane pamatsanangura mukati ndakati ndichibva kumasowe ndikasangana nababa vamati vaidhakwa kunogara munin'ina wenyu. Mai wangu munin'ina wamai vangu. Alright, tongoti ndimai handiti? Ehe, akakuti e, uri kungodzengerera isusu tisu takadya e, vana vako nemuporofita wenyu. Hamuna here kuzowana mumwe mukana wekumubvunza kuti ko maizouraya vana vangu chikonzero changa chiri chei uye munobatana pamabasa api nemukuru wechechi uyu? Haa ipapa handinozozvibvunza nekuti ndakange ndapererwa firo yakaita vana vangu yakandirwadza. Ndakange ndisingambozivi kuti zvinosvika pakudaro kana mukomana akangofa asina kana kurwara. Handina kuziva kuti zvingasvike pakudaro. Handina kuvabvunza ndakangonyarira kusvika nanhasi. Asi imimi muchitarisawo baba ava vanga vakadhakwa here kana kuti vanomborwara here kana kuti vaitokuudzai zvinhu zviri kuitika? Haa varware zvinotoitika zvechokwadi. Eh. Zvinotoitika havamborware. Eh. Handei taenda kwaRusape eh, kuna madzibaba vaya vakanoedza kukubatsirai vakati ah, iri basa riripo iri handirikwanise rinoda kuti mudzokere eh, kuchechi kwenyu kune muprofita wenyu kwamaisimboenda ndiye anokwanisa kukusunungurai. Achitsanangura iye anoti zvakafamba sei kuti tizosvika padambudziko raapo nhasi. Chiraramo ndochakasungwa. Chiraramo. Semunhu aiona mumhepo haana here zvikonzero zvimwe zvaaikupai kuti masungirwa chiraramo nekuda kwezvakati zvakati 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 zvichida pamwe hongu eya akachiva chiraramo sekutsanangura kwamaita zvichida pamwe pane pamakambenge manetsana paasina kukududzirai paakati right chirega ndivasungire eh, upenyu hwavo. Ah, handina kumbonetsana naye. Handina kana kunetsana naye. Handina. Ane kutoti ipapo pandakange ndakudzokera ipapo ndaitoti ndisunungure. Iye akataura kuti haa inini ndikakusunungurai mangwana muchandisungisa. Eh, handina kumbobvira ndanetsana naye. Zvototi izvozvi pane svondo rapera ndakamuona ini ndichibva kuchechi uko achitoenda kumasowo. Saka iye paakandiona akabva anzvenga. Ini ndobva ndadai ndobva ndanomuganhura kumasowe kwake uko. Akabva anyara akati madiiko madzimai aa makore tisina kuonana ndikati chokwadi. Zvikanzi ah ndiri kuenda pamasowe apa Ndoda kunoita munamato ndiri kuona pasina vanhu havana kunamata handisi kuziva asi haa taane makore tisina kuonana ndikati haa ichokwadi ndobva ndangotiwo hangu haa taakuenda mm. Ndobva ndangoenda. Ndoda kuuya pane vavakidzani venyu vamatsanangura kuti ikozvino ndovatova dambudziko hombe e, nekuti vari kuti vakaita mabasa avo vari kuuya vachikuitai sebhini ndopavari kurasira mhepo dzavo chichi hamuna here kumbobvira manetsana navo zvekuti munoti pamwe takachinjana mashoko? Handina nekuti ini kuya kwandakaita panapa taigara kumusoro ko ndakamboenda kumunin'ina wangu baba wangu wakanga vari pano Pandakazobva kumunin'ina wangu ndaona kuti hazviite ndichiuya panapa ndangosvikawo ndichigara pano. Asi ungotiwo awa waingotuka vanhu vachingondisunga vachitaura apa pane mari kuita sei saka ini nomumwe musi ndakarwadziwa ndobva ndabuda kubva ndamira padhoo apa ndikati nhai weduwee varume nevakadzi varume mune vakadzi venyu vakadzi mune varume wenyu ko inini munondisungawo kudai Mhosva yacho ndeyei? Ingai mune wakadzi wenyu wamunogara nawo mudzimba, munorara nawo. Ko inini munondipawo punishment muchindisunga zuva nezuva muchiziva kuti ndiri mukadzi wemunhu munondisungirei? Ndomuromo wandakataura handina kutuka kana kuti brarishiti kana kuti chii handina. Hamuna wamakananga yanga ingori bembera. Eh kungotaura ndozvandakaita. Saka wakabva wati watituka. Wazotaurirei izvozvo? Uchatopfidza unotopafa. Pastor ari papa akatopika kuti uri kufa kuenda pasi apa. Vanotopika kuti unofa. Eh saka ivava ndovanonyanya kutumwa zvese vanouya vachimira mumadziro vachienda vachinotaura kuvanhu hameno zvavanoita kusunga Nzohaka woenda kumuporofita kumukomana iyeye zvinotaurwa zvese ikoko zvese zvatinodya muno zvatinoita se ivo ndo vanoziva zvavanoita unozonzwa vakuzvitaura ndozvavanoita izvozvo. Asi daka tichitarisa tingati rakabva rakabva kupi kuti tizosvika pakuti vanyanyokuvengai zvekukusungirai upenyu horait ngatiitei so mama Maita Bembera pane here akakwanisa kupindura panguva yacho iyoyo? Havana kupindura. Havana asi vakangotaura mangwana acho vachitotaura kuti tinotokushandisa kusvikira zvanaka une mari. Vanotouya vachisheedzera kuti vese vasingashande apa pane mari, ane mari mukadzi uyu. Sungai muende munoporofita vanhu uko munoita mari stereki. Ndozvavanoita. Ndanzwa futi muchitsanangura nhau yekuti muno mune zvinhu zvinouya zvichikupindai kazhinji kana muchinge maiswa mhepo. Zvinhu izvi zvine nguva here kana kuti zvinongori kana zvatongoitika kana sekugara kwatakatoita munogona kutonzwa kuti pane chinhu chaakutondipinda? Ehe ndinotonzwa kuti mhepo iri kutopinda inotogara nguva wozonzwa yatomira kuti zii. Ndototanga kunzwa muchipfuva mangu mukunzwa kufema Zvakaraudzira kunzwa kuti kufema kwandiri kuita uku hakusi kufema kwangu inini chinhu chapinda mumiro eh ndozvinoitika nekunzwa kurwadza musoro nechibereko chinenge chakurwadza eh. Zvine nguva here kana kuti chero nguva? Chero nguva yawangofunga kuti vanoisa vanongoisa eh. Chero nguva wakangozvifunga kuti vakutofamba vachitsvaga vanhu vavo wakaona vanhu vane mhepo idzodzo wotora wondiisa inini ndozvavanoita. Ndanzwa futi rimwe dambudziko ramatanga kutsanangura mama mati nekuda kwematambudziko aya e, chibereko chava kutovhara ndinovimba kuti kuna ana chiremba Vanoita mabasa ekutarisa zvinhu zvakaita kunge zvibereko chichi neutano hwevakadzi. Makamboenda here kunotariswa kuti dambudziko ringava rei? Hongu ehe zvemweya tiri kuzviziva asi kunana chiremba makamboenda here kunotariswa? Haa izvozvi handisati, mari ndoinonetsa yekuti ndiende ndinotariswa inondinetsa mari yacho eh vamwe unogona kuenda wanzi uda kutorwa scan iwe hauna kana sendi ipapo. E, ndanzwa mukutsanangura kwamanga muchiita mama muchiti e, baba vandiri kugara navo ava mava nenguva yakadii muri mese? Ah, taane makore Eh, tingaite makore mangani? Ndanga ndabvunza ka ndichiti pamwe zvichida pamwe daka riri kubva pakuti pamwe makatora kamurume wavo. Ayo ipapo ini handina kutora murume asi zvakutoitika iye zvino manje. Kwatinenge taenda tichinotaura kwatinenge tichifamba kuyo unenge uchitotaurwa kunzi baba wavo vanoshandiswa nyika yese inenge ichiita se ichiwashandisa ndozvinoitika saka vanogona kuti varume vanotaura kuti mukadzi ngaabve murume ngaasare murume ngaasare mukadzi ngaasingadi inini Kana waramba uchafa zvototi svondo rapera mwana wovava mukomana asati aroora mazera enyu so akatotaura kuti ukumufira murume amai acho vakatodaira vakati tichamudzidzisa asati saka inini ndinobva shuwa ndoita sei inini ndiri kurwara urwere ndahuona ndichigara navo ava wandinonopa mutoro wakadai ndiani anobvuma angabvume ndiani. Ipapo ndopanondinetsa. Dai ndiri right ndaienda. Ndaizvitengesera ndaitengesa mutown umu muna Chato. Matauro chii zvese muna Julius Nyerere umo tichitengesa. Ndobasa randaita. Asi nekurwara manje handisisina zvandichaita zuva nezuva ndinosungwa. Izvozvi ndakatosungwa so pese apa. Pese apa ndakasungwa. Ende vanenge vachitosheedzera kuti hausati unopafa. Wakazvikuvarira vaenda kudust uko iwe baba. Kudust uko vachinotenga madomasi ndaizvirwarira ndakarara mumba umu. Ndadaro ndabuda panze ndichidziya mushana semandonera amaita ndakagara. Wakabva wauya hameno hanzi wakadonha wakaminyuka gumbo apa. Wakauya wakatuka wakataura kuti iwe ndiwe muroyi wandiroya ndiwe wapa kuti ndikuvare gumbo. Handina kuvadaira. Ndakangonyarara kusvika nanhasi vanotaura kuti ndozvandikukuurayira izvozvo wakandiroya asi ini handiziwe ivo vanondisunga unonzwa vachitaura kuti nhasi taumbururutsa vachiseka vari panze ukatonzwa vachiseka wanenge wandisunga wachindibhururutsa mudenga nhandina zvandinoziwa wanondisunga wanondimisa mumaroad umu Wachitotaura nhasi tikukuendesa kumakuva, nhasi tikukunokuroyesa kwakati, nhasi tiri kukumbururutsa unoenda kwakati, nhasi unozodai. Ende nevana vacho vanenge vachitaura asi ini handikwanisi kudaira ndinenge ndakanyarara. Wobva wataura kuti anyarara ka nekuti akuda kufa takakugadzirisa wakapfidza. Saka ini ndashaya kuti ndodii. Asi zvinhu zvavanenge vachitaura izvi mama, zvichida pamwe makarara muri kumbosangana nazvo here zvekuti munogona kuona muri kumakuva kana kuti muri kune imwe nzvimbo yavanenge vakuendesai? Tiri kutosangana nazvo. Dzimwe nguva ndinenge ndichitofamba musango Ndichitorota ndiri kumakuva kuye pamwe ndinotorota ndiri mudenga. Mumwe musi ndakatotaurira sekuru ndati ah tiende kugomo uko ndonotsanya. Ndobva ndatorota husiku tichitoti tiri murori tichienda kuDomboshava uko. Panoita road block mapurisa awa rori iya yakabva yabheuka ipapo. Yabheuka kudaro ndakanzwa mwoyo wangu uchidzurwa mumwe munhu achindidzura mwoyo kuti dzu. Ndichimuka kuseni ndakavaudza sekuru kuti ha ndozvandarota asina handisi kuziva kuti chii. Musi watatoenda uku ndakatorota tiri mumotikari nevamwe varume kumasowe kwatinoenda uku. Kombi iye yabheuka yatarisa mavhiri mudenga. Sekuru ava ndikavataurira kuti ha ini ndozvandiri kurota handisi kuziva kuti chii. Saka ipapo ndinenge ndichishaya kuti ko chii ende wachitozviita zvechokwadi. Vakomana ivo vanotozviita, vakomana vechikoro vakawanda vamwe vana vadiki vanenge vachitozviita. Saka ini ndinoshaya kuti ndakavatadzirei, ndoitei, ndakamboedza kuenda kumapurisa, mapurisa akatoti hatipindiri nyaya dzakadai, iwewo ndiwe muroyi. Muri kuzviona? Uri muroyi. Tikaenda vanotaura kuti haa hameno. Ibvai pamurume ipapo. Saka inini ndinobva here ndichirwara zvandiri kuita izvi ndinonogara kupi anondida ndiyani nhasi. Ipapo ndopari kundinetsa ndonyaya iripo iyoyo. Ende ndinotoziva kuti ndinoshandiswa zveshuwa kana kutoitwa bonde husiku ndinotozviona ndinhingi uyu ari kundiita uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu. Ndinongozvinyararira ndichizvinamatira asi hapana minamato haichabata hapasisina simba. Ko pamunorota muchiendeswa kumakuva apa basa ramunenge muchinobatiswa munenge muchinobatiswa basa rakadii? Handizozivi zvimwe zvacho handitozvioni handizivi handizozvioni pamwe ndikadaro ndikarota so ndinobva ndatobatika. Ndobva ndatopatika ndichifamba musango muye pamwe mumadziva mumvura toona ndichikandwa ndotopatika ndichikandwa mumvura muye pamwe ndichifamba mudenga muzvimasimbi kakadai ndichidonhedzwa ndichiitwa sei asi kuzopatika kwandinoita zvimwe handizivi pamwe ndinotongorotawo kana kuti ndakamira paguva Ndotopatika ndonamatawo asi zviri kushaya basa hapasisina ndashaya kuti ndodii ndatambura ndashaya Saka nezuro vaitosheedzera vainamatapo. Wakandisunga mhepo idzodzo vanenge vachibvisana achipinda mumiri mangu. Vapedza kudaro vakataura kuti uchapfeka mapamba hausati landlord. Hausati. Saka inini ndinoshaya kuti ndakavatadzirei ndakaitei. Vamwe vatori mapastor vazhinji vacho vanotoenda kuchechi. But ndovatori pamberi. Vari mumachechi emuno muHatcliffe? Ehe, ndovatori pamberi kutosvita. Saka ndashaya kuti ndodii ndorarama sei. Ko izvo zvemanjuzu zvacho zvinomanikidzwa munhu here kuti isusu kana tichiita zvemanjuzu newewo ibva watoita zvemanjuzu? Ipapo ndopandisingazivi nekuti musi uno pana aitotaura kuti akaramba kuenda kunonyengerera vanhu vari kuko vari kuporofita naye haambofa akasunungurwa achafa nayo mhepo iyoyo. Saka ini ndinoshaya kuti ndoita sei. Zvinotondinetsawo kuti zvinomanikidzwa. Hongu munhu unowirirana, ndaiwirirana nava mangwanani mamuka sei but ndakazozviona kuti aiwa amai ava vaindihwandira vaindihwandira amai ava kuti vaite zvavanoda kuita because nguva zhinji ndaiti kana ndikarara ndaivarota vari mumba muno vachiita sekurawa bonde mukuzviona. Saka vaitondihwandira zvavaiita inini ndisipo ndozvavari kuda kuita nhasi. Inini ndikabva pano wanogara ko inini zvandiri kurwara ndodii? Ndinonogara kupi anobvuma kupiwa dambudziko ndiyani? Saka toti rimwe dambudziko riri kubva pakuti imimi makazovingei e, pana sekuru nekuti ivo vaiuya vachishandisa sekuru semurume wavo. Ehe ndozvimwe izvozvo vanototaura kuti ngaabve uchamufira murume wakatotaura svondo rapera nemwana womukomana uya achitopinda mumotikari make achitaura kuti uchafira murume zvimwe zvacho motikari ikafa ndinotukwa ndini ndiwe muroyi wasunga motikari yedu ndinosungwa ndinochema kubuda misodzi wachigadzira chimotikari chavo chakafa kare chavakanotenga Kuti vabude mumba umu vaende kubasa vanhu ndinenge nda izvozvi so vanenge vakatondisunga so vanotaura kuti ndimweya mutsvene anenge auya achirwara vanotomubatsira nekuda kwangu inini saka inini ndabva ndashaya kuti chii handichazivi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.